Our call is not a violent one. It is a just, legitimate, and reasonable call. We demand the reinstatement of all our elected MPs as of the 23rd of August 2023. Millions queued to elect those MPs, only for an imposter to connive with ZANU-PF and impose bogus people as MPs, including himself. Tukona pono Mkwananzi auya nechimoto akati atimbodi zvinhu zvakambowanda noti MPs edu atakaelecta nemutungamiri wedu vanosonjamisa ndototi vadzokere muparliament. Sanapinda mashoko abuda chinyongwa panapa from Mkwananzi tichiona SADC summit tichisvedera notibva subscribe like or turn on the bell icon. Anonyora achiti these are driving issues fermenting disquiet among the citizens and no amount of threats, arrest, intimidation, disbasing videos of riot police training will stop or deter them now. Anoposa a picture rakanzi Zimbabwe Arise campaign, no to GNU, no to 2030, no to ED 30 term, no to SADC Zim chairmanship, no to illegitimacy, no to dynasty. Anouya panapa mashoko anotokwana from Mkwananzi achiti atibodi zvakawanda. Call yedu is a violent call. It is not a violent one. Tingoda kuti isusu tingodzosera zvinhu sezvazvanga zviri. Vanhu vakaelectewa nema citizens ndoda kuti vadzokere muparliament ndokuti kurigwelo kwakaitwa naSingizo Chabangu obva zvipowo chigaro. Tudze mafungiro enyu muti kudi pamusoro pemashoko ake. Pena comment section medu musangano subscribe like turn on the bell icon.